Murise guys. Ini ndiri munyuwani. Ndinoitwa mupengo reny. Bani wewe. Watina uri kuti chiwe. Uri kuita segone musikana papa. Uri kuita zvemapepi kamumaraini muno muwatotupedza akati kwese mufana. Mdara musikana wangu ndakambomusiya kunoko. If you leave a meat inside the jungle, you will only see the blood. Ukuti chi handisi kunzwa ina handisi kunzwa ukumboti chi wewe musikana yato wangu musikana wako upi atane nhumbi yangu ukuzinzwa asisiri wako vega mwana wangu arimo koyo unotengesa mishopu yako here kana uri kutoshandiswa zvako shandiswa ndichikwambe ndoshandiswa ndiri mwemhepe yetsvina jesu ndangu dzese usamutarisire pasi koyo wanzi utaure nani iwo murovei anambo ndirido murova ini zvitora ndirove iwe pana ndirove iye iwo haunzwi tina boy mahura koyo se uchidaro nguva dzisewo baba vako vambori kupi vakaenda kubasa tiri vakauya ndiri kuda kuvaona dhedhi vako iwe une musikanzwa iwe akana